Pamusoro imam, pamusoro medari. Ndaine nyaya iri paItem 1, case number 185 of 26. Iri now error damage claim and seduction damages on Mary Charamba. Now yakamhangara mudare naJames Charamba achimhangarira memory matenga 2 pamwe chete naBasiu Mondiwa pakesi imwe chete. Ndonhava yandainayo mudare. Tichakumbirawo mumhan'ari asimudze ruoko rwerudyi pamwe chete naMary Charamba. Simudzai maoko erudyi makagara pasi. Pandichati James Charamba, Mary unotaurawo zita rako. Ini James Charamba, makasimudza maoko erudyi. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndochoyo kune vakamhan'arirwa memory matenga 2 naBasiu Mondiwa. Simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura. Pandichataura memory, Basiu wotaurawo zita rako. Ini memory matenga 2 ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndakutuyawo kumhan'ari James Charamba. Ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbo wakagara pasi, izwi rakasimukira. Chasakisa kuti ungochimhan'arira Basiu Mondiwa pamwe chete namemory matenga 2. Pamusoro imam idari. Ndini James Charamba, baba vaAnna Mary Charamba. Chaita kuti ndiuye kuno kwamangu kutsvaga rubatsiro panyaya yekuti Basiu Mondiwa akatora mwana wangu, vakagara vese akamuitisa mwana. Chaakangokwanisa kuita kuudza mari yekutsvagira ifundo kusvikira mwana wangu aite mwana. Ndobva ambomudzosera kumba vachiti vari kuda kuita masungiro, asi asina kuzobudirira kusvika mwana adzokerazve kuna Basiu. Saka mwana wangu adzokerazve kuna Basiu, zvakazoitika ndechokuti vagara. Rimwe zuva ndakazofonerwa usiku, pakati peusiku ma12 mwana ari panze adzingwa, achiti ndadzingwa ndarohwa ndavharirwa panze muHarare mwakashudza. Saka ndakabva ndatuma mai vacho nemwana nemota vakwanise kunomutora. Ari kuti vamutore anga avharirwa madhoo nemageti kumba kwacho. Vakaita zvekuenda kumapurisa. Mapurisa kubva ndaakazoenda navo kumba kuti vakwanise kuti nefoni yake nehembe dzaanga asiya makwanise kudzitora kubva auya kumba. Saka auya kumba takagara tichifungidzira kuti tichaona ngwasha achitevera, asi takagara kusvika mwana izvozvo ane gore nemwedzi pasina kana munhu auya kana chimwe chazomboitika futi. Saka chaita kuti mhanga nechokuti zvinhu zvandirwadza uye zvandinyadzisa munzvimbo yandiri kugara, uye ndichitarisa zvefuture yemwana wangu kuti saka zvichamira sei, uye nemwana waBasiu Mondiwa wandiri kuchengetazve iye pasina zvandiri kuona zvaari kuchengeta. Saka ndauya kudare kuti ndibatsirwe nedare. Zvakanaka. Mary ane Mary Charamba, ndokumbira kuti utsanangurire dare zvakaitika kuti wakawanikwa naBasiu Mondiwa rini, uye nhoroondo upenyu hwenyu magarisana sei, makazosvika sei pakurambana. Pamusoro imam, pamusoro vedare. Inini ndatouyawo nenyaya yangu ndichidawo kutobatsirwawo futi, kuti ndizive kuti chandakarambirwawo changa chiri chii, nekuzodzingwa pamba chakanga chiri chii, kuti Basiu akandidzingirei pamba mushure mekunge anga atoudzwa kunzi mudzinge, iwe uri mwana wangu handikudzingi.
Makawana ringi takatanga kugara tese 2020 last year muna April ndatoperekedzwa nasisi wangu navatete vangu 2025 2025 muna April ndatoperekedzwa navatete nasisi vangu ndo vakandiperekedza ndichitizira ndakanga ndane pamwiri patanga takatowirirana nabasi yanga isiri mistake kwangu tori kuwirirana kwedu kuti takuda kuti mwana sekuti makore edu anga afamba saka yanga chinhu chataitoziva tose kuti ndine pamwiri makaita nini pamwiri pakabata 2024 muna September 2024 matanga kugara mese nabasiyo asi inini ndaenda kubasa mazuva acho saka ndaiti ndikaenda kubasa kwangu kumacheke ndodzokawo kumba kumaofu saka takagarisana takadaro kusvika inini ndazobara mwana ndichingogara kumba kwana basiyo asi pataigasana nabasiyo zvinhu zvedu taiwanzonga tiri vaviri nekuti uyu murume wangu aita unge anotya kuno approacha mama kureva vamwene vangu ava aita unge anotya saka zvinhu zvedu zvizhinji taiwanzonga tiri vaviri tichigarisana kudaro ndazvara mwana akabva pamba pataigara ndepana mama avo ndepevabereki vabasiyo ndiwo tichigarisana kudaro ndazvara mwana murume wangu akabva anditi panapa hona hapana anogona kuzokutarisa nekuti mama vanoenda kubasa apa pana gogo vakura saka inini wacho iwo hausati watozvigonawo zvekuchengeta mwana chirega nditaure nasadombo kuti vatitaurirewo namama kuti havakwanisiwo here kuti vambokuchengeta nekuti pano iwo hautozivi kuti mwana anobatwa sei une maronda ndobva tatowirirana nemurume wangu ndobva atohaya iye mota ndobva ndikaperekedzwa nemukoma wake ndobva ndanosiyiwa kwasadombo ndasiyiwa kwasadombo sadombo ndobva vati chiregedza ndinotaura nevabereki vemwana ndobva vatoenda vakanota ranga iri manje musi iwoyo vakatoenda kumba kuvabereki vangu bubangu vakati aiwa isusu chikaranga chedu chekumasvingo hatitangiri nyaya yepadumbu vanhu ava vaizviziva kuti mwana uyu ane pamwiri ende achada kuzvara saka dzokerai munoti vabereki vake varamba sadombo vakadzoka ndobva vafonera murume wangu basi vakamuudza kuti vabereki varamba asi uyu asati atopedza kutaura foni yakanga yatotorwa namama kureva vamwene vangu ndobva vakatotanga kutotaura kuti mwana yeye hatimudi kuno ngaanogara namai vake pafoni apa ini ndiri kuzvinzwa asi nandina chandakataura ndakangongoti it's okay asi ndakachizoenda kune uyu murume wangu wandinoziva ndikati aiwa shamwari haungachandidaroka isu taironga pamwe wakuronga kundisiya kuno haisi nzira yakanaka iyoyo asi sadombo akati idzodzo nyaya imi muchiuya imunoziva chivanhu kana mwana uyu musingachamudi munonomudzorera muri moga asi ini ndakuya kuzomudzosera kumba kwenyu kureva kuhighfields ndadzorerwa kuhighfields handina kuziva kuti ndatotanga hondo ipapo nekuti kubva ipapo mwana uyu achiri mucheche ini ndine maronda handitogoni chiri kuziva kuti mwana anogezeswa sei asi ndakanga ndatozvitsvagira hondo uyu basi uyu anga asipo murume wangu asi paakadzoka hembe dzake dzose mumba matairara tiri vaviri nabasiwo dzakanga dzabviswa zvinhu zvake zvese zvakanga zvabviswa kukasara dzangu ini nemwana wangu uyu achidzoka akatanga kurara mumba make ega mwana anga asingauyi kuzoona mwana handisizoziva kuti zvinhu zvaanga audzwa here nekuti uyu chinoita kuti nditi anga audzwa aizoti kana mama ava vaenda kubasa aizopinda mumba kuita zvekusveverera kuti mwana ndakamunzwa atichema nezuro manheru aichemei uyu oti wadyei oya ubata mwana asi mama vachingodzoka vakangoziva kuti mama vadzoka ari mumba muya aita zvekusveverera kubuda mumba muya ndakatambudzika nemwana for 3 months dzanga ndiri pamaternity leave uyu asingadi ndaizama kutonyengera murume wangu chii waita sei akatozondiudza kuti ndiripe kana uchida kuti ndikude ndiripe ne1000 ndikati ndokuripa sei uri murume wangu chikafu ndaitoita zvekutumirwa namai vangu kuti ndidye ndaiswera zuva rose kubva makuseni kusvika ivo pavanozonzwa kuti mune munhu ari mumba umu anoda chikafu ndoupenyu hwandakararama pana basiwo ndachizodzokera kubasa basiwo ndopaakazotanga kundinyengerera nokuti anga kuziva kuti ndakure haachagoni kuonekwa kana kubatirwa foni yake namama kuti vaone kuti ari kuitei
Saka ndadzokera basi akazondinyengetedza tikazodzokazve tikatanga kugara. Asi chaindinese ndechekuti murume wangu aiti kana akada kuti inini ndidye chikafu aigona kuuya nacho akachihwandisa kana muhumwe. Kuti inini aende neni out aitanga ati inini iwe uchigeza inini rega nditange ndabuda nekuti tikazoonekwa inozoita nyaya. Handisi kumunyepera aripo basi. Aitonditi inini tikazoonekwa tiri vaviri inotozoita nyaya. Chero tikada kuti tite nyaya nemurume wangu dzimwe nguva achitotamba nemwana wedu taigona kunzi muri kuita noise nekuti mumba umu hamuna ceiling unokwanisa kunzwa chiri panext nepanext. Zvadaro tafamba ini ndakaramba ndichingoshingira ndikati mai vangu ndoda kuvatenda chaizvo nekuti havasi mai vekuti vaiti mwana wangu dzoka. Vaitozama kuumbiridza marriage yemwana wavo vachitumira chikafu vachitumira mari yemapamba nekuti kubva chiri nhumbu kusvikira ari pariri zvino inini ndindaizvionera. Preparation takaronga nemurume wangu tikataura namai vangu vakanotitengera kuSouth Africa. Preparation pane kuti vatendwe namama vangu vamweni vangu havana kana kunzi maita basa makatengera mwana preparation. Kunyoresa ndakanyoresa ndega. Zvakanaka. Maita basa. Basi ukunzwa zvokutsanangurwa. Tsanangurira dare rokuti tinazvo. Pamusoro imambo, pamusoro idada. Ndanyenga chitaurwa naAna ndainzwa. Asi nda kuti ndikuudze kuti ane paanga achipesanisa nyaya. Nekuti kunetsana kwedu kwakabva muzvinhu zvakawanda. Chekutanga achiuya achinzi auya kumba. Handina kuramba. Ndakabva ndaendesa tsvakirai funo. Ndikabvuma musha yangu kuti munhu ndinaye. Ndaendesa mari yangu pakutoda kuendesa tsvakirai funo. Iye ndiye aida kutondipa figa yekuendesa. Inini nyakuda kuendesa. Ndaendesa $50. Tikabvisana naye alida kundowedzera $50 ndikati kwete. Inini ndikuendesa ndakwanisa nekuti ndozvo ndakwanisa handidi kupa vanhu vekumba kwenyu force impression. Tapedza ipapo. Nyaya yakutaura yekuti akazodzingwa akuenda kunosungira. Chekutanga chakaita kuti tizoda kuenda kunosungira. Kuroora chaiko handina kutanga nekuregedza kuenda. Ndakaunganidza mari asi yakaita shoma vakairamba. Yakaita shoma mari. Mari yandandinayo yanga iri $700. Imwe mari ndichida kuzokwereta kuti ikwane ndikatombotaura naye tikanetsana. Kusvika ndatozodzwa mashoko ekunzi uri kutsamwira waitsamwira mari yemwana wangu. Zvadaro aenda kumba achindinyembera sezvaakagara achiita kubva tiri mukomana nemusikana. Aenda kushamwari dzake kana tichike tataudzana. Ononyepa kushamwari dzake. Anyepa kushamwari dzake. Shamwari dzake dzobva ipapo neinformation iyoyo dzoenda kuna mai vake. Mai vake vobva vavenga inini. Asi nenyaya dzekunyepa. Nemataudzana nawe. Dzimwe nguva taigona kutaudzana nenyaya shamwari dzake dzaitamba nadzo. Indaisafarira hunhu hwadzo. Dzimwe nguva unogona kumutsudzawo munhu. Eregedza kudai so haukwanise kundiudza because pane dzimwe nguva dzekuti vaibuda vaigona kuenda out neshamwari dzacho zvinhu zvisinganzwisisike. Pamwe pacho waitaurawo naye uchimuonesawo kuti ona munhu weshamwari dzako aisakwanisa kuzviita izvozvo. Tapedza ipapo auya kumba haana kubvira akwanisa kunditeerera inini nekuti iye aiburitsa mashoko ekuti inini handina simba pamusoro pake nekuti handina chandakanobvisa kumba kwavo. Ko zvatsanangurwa zvichinzi paakazvara mwana makawirirana kuti aende kuvabereki vake. Ada kuenda kuvabereki vake akanonzi adzoke. Adzoka akazoita upenyu baba hembe dzako iwo dzaiswa kwadzo dzega. Iye akazi ngakurarama ari ega. Iwe uchimuona zvokubiridzira. Panyaya iyoyo kuenda kwake kumba akatozomanikidza mushure mekunge inini ndanga ndati mari haisati yakwana yekuti uende. Iye akamanikidza akakwanisa kutaura nevanhu vekumba. Amanikidza akakwanisa kutaura nevanhu vekumba. Tataurirana pakazotanga kunzi pari kuda mari yekunzi patange pasvikwa.
panzi parudiwa mari, ini ndikamuti hatina mari, akamanikidza kuti aende. Amanikidzira kuti aende, takataudzana. Mukutaudzana imomo akandipindura zvakawandisa, atonditsvagisa mota akandipindura zvakawandisa. Apedza kundipindura zvakawandisa akaenda kumba kwavo. Ndikatomubvunza tiri pamota ndikati, ko nyaya yekusunga ndoita sei? Akanditi chiregedza zvako, hapachisina iwewe neni. Ndobva afonera kumba kwavo achifonera mai vake. Ndobva hanzi zvoni takura zvinhu zvako zvese pafoni. Basi una makore mangani? 34. Wakamboroora here? Handina, ndiyo ngari. Ndiye mudzimai wako wokutanga. Uchiri kumuda here ana? Kwete mambo. Akabva mumba kwenyu rini? Akabva kusuwa 22 February usiku hwanga andisungisa. 22 February gore ripi? Gore rine 2026. Tezvaravauya wakusungisa nyaya yekuti hauna kuroora. Wakatora mwana wemunhu ndokumupa mwana ndokumusiya kumudzorera kumba kwavo. Tsika dzedu dzinenge dzichiti kana watora mwana wemunhu saizvozvo unobvisa pfuma yako yeroora. Kutaura iwe kuti hauchada mudzimai izvozvo hazvidzivi setezvara kureva pfuma yavo, zvikuru sei kana paine mwana saizvozvi. Saka tezvara vakwira dare vari kuda pfuma yavo. Mhinduro yakutobva kwauri mashoko wacho. Chekutanga sematauro ndaita. Akatorwa, handina kumudzinga. Chingada kubvunza kuti uchiri kuda mudzimai wako here ukati handichamuda. Handiti dai iwewe uchida mudzimai wako nyangwe akatorwa akaenda kumba kwavo, tsika dzinokupa kodzero yekuti uende kunoreva chichemo chako chekuti kuda mudzimai wako. Zvanaka kuti sadombo unawo. Sadombo ivavo kana iwe uchida mudzimai wako waona kuti zvakuomera ndo waunotuma pana tezvara. Wati mudzimai akabva kumba muna February, March, April, May, June, July. Hauna chaukamboita shungu yekuteera. Tobvepo wabva watodura wega iwe kuti ini mudzimai handichada. Zviro iwe watoita resolution yekuti mudzimai hauchada. Saka kuti titi uchine tarisiro yekuti uchaenda kunogara pasina tezvara through samtumi haisisipo nekuti wati mukadzi hauchada. Tsika dzedu dzinotaura nzira dzakawanda dzekuroora dzisingakumanikidze iwe kuti buritsa homwe yako panguva yakati. Ene tsika idzodzo dzinongozadzikiswa chete kana uchifambidzana natezvara vacho. Zvokuti dai paakabva musi wa 22 February, dai February achasina kutopera, samtuma asina kuteera. Dai samtuma akatoteera akatosvika achiti baba mwana akauya kuno, vana vakaita kakusagare kusakunetsana, asi dzimba dzinogadziriswa. Ndatumwa na Basil ari kuda mudzimai wake. Kana vachireva mashoko voreva mashoko odzoka kwauri. Zvobva zvatovaratidza kuti hongu mwana ndakatora ari pano kana varivo vakange vatora, asi mukwasha ari kuda mudzimai wake. Kana vachikupa zvirango zvokuti ita zvakati ndikupe mudzimai wako, woita wopiwa mudzimai wako. But zvese izvi nguva yakatotidarika kusvika pakuti iwewe hauna kubvira wateera, ende nhasi tagara dare kudai wabva wati mudzimai hauchamuda. Asi roora haribviswi nekuti iwewe wati hauchada mudzimai. Roora rinongoramba richidiwa. Hatikwanisi kuti tabvisa roora nechikonzero chekuti wati haudi mudzimai. Tsika dzinongoti kana usingamude muroore umusiye.
itsika idzodzo nekuti mwana waakabata mumaoko uyu vakamubata asi zita riripo nderako. Hapana pachazombonzi mwana uyu vacharamba obva vati mwana ndiwangu. Mutemo wetsika unoti mwana uyu ndiwake, vari kumuchengeta, vari kuchengetera iwewe. Ndochikonzero paine mutemo wokunzi iwe unobhadhara maintenance yekumaintaina uyu kusvikira mwana uyu ane 18 years. Tsika mutemo the modern law yakatozvinziona futi izvozvo ikati kana baba mati mimi mukadzidzokera unobhadhara maintenance yekuchengeta mwana wako up to 18 years. Ichitozvinzwisisa izvozvo kuti iwewe aitirwa chakanaka ndiwe. The biggest loser ndivacharamba nekuti wavo mwana adzoka pamba pavo vanobva totasira kuti vachaita mukwasha. Anzi wazvara chikomana wazvara chisikana, handizvo? Kana wazvara mwana musikana wakutarisira kuti uchawana mukwasha ndokuzvara chikomana kwacho. Wazvara chikomana watarisira kuti wawana musikana. Iyo kumba kwenyu kunewe Brazil ana akauya watoo mwana weko. Ndozvinenge zvitaura tsika izvozvo. Cheichitotarisira kuti ana paanouya ikoko akufanira kutorwa semwana wepamba penyu. Ende achitouya pamba penyu akutoasuma the role yaamai vemba iyoyo. Amai vemba, amai vako vakudzokera kumashure vakuisa muroora mberi. Vanoronga nemuroora ndokugamuchirana kwakanaka kwetsika ikoko. Iwe kana watoenda kwana tezvaro watoo mwana tezvaro vakutokutumawo mukwasha ita chakati, mukwasha ita chakati, kwaitika dambudziko utoenda uchimhanya uchiziva kuti ndekuna baba vangu, ndekune vabereki vangu. Baba izvisiyai ndiite, zorora iregai ndiite, wotomhanya woita. Ndokuzvara chikomana kwacho ikoko. Kuti zvese izvi hatisi kuzviona kukosha kwazvo, hatisi kuzviona udzamu hwazvo. Tasarudza kuti bheta ana adzokere kumba kwavo, ini ndidzokere paubachuru. Chaakudiwa iroora kuti iwe ugara hako kumba kwenyu, anogara kumba kwavo, asi tsika dzozadzikiswa sezvadzinotarisirwa. Asi pari pachiona ipapo mapepa ari kumanotaura zvakawanda, handisi kuramba matongero amaita, asi maendero akaita. Musi wanga uchitaurwa wekunzi akaenda otsvakire kunge. Ndinawo mamesages aakandisendera achindituka, achinyomba mhuri yangu yese. Vanotukanaka ndimi vanodanana muri vaviri. Munova vana muri vaviri. Asi kana mava vana imimi kasikai kudzoka kuziva kuti tine vabereki moyananiswa. Ndochikonzero paina samutumi. Iwewe ikodzero yako kuti kana waona kuti ana arikutaura mashoko asina kunaka asiri kukufadza, unoenda kuna tete wake, unoenda kuna sekuru wake. Sekuru, inini ana ndinomuda mudzimai wangu. Asi mashoko akadai anotaura haazondiitirawo zvakanaka semumwe wake. Ndikumbira kuti mutitsuure mogariswa pasi motsuurwa. Handiti? Kana iwe une chauri kuda patezvara, pobva paita samutumi ipapo, iwe unogona kutya kuti ndikasvika kubaba vanogona kundituka. Nyangwe zvikaoma zvinengei, samutumi haasvike achibatirwa tsvimbo nababa. Nyangwe vakatosvika vakamita hasha vakamutuka, nyangwe vakadii, chakanoramba akagara pasi orereka musoro oombera. Baba otaura shungu dzavo opedza orereka musoro. Baba mataura shungu dzenyu radzinzwa, asi tiri vana venyu tauya. Kusvikira baba varereka musoro vanzwa kuti zvamuri kureva ndazvinzwa. Imba inovakika nenzira dzakasiyana siyana. Munotukana, munovavana, ndimi maenda, ndimi makadanana. Isu tese tazongouya kuti tikutsigirei kuti mugone kugarisana. Kana matadza kugarisana zvakare tiripo. Kumba kwenyu ikoko futi kunogona kutoita sahwira shamwari yamama wako yaunoenda unokurukura nayo uchikumbira kubatsirwa. Zvese izvozvo inzira dzirimo mutsika dzedu dzatinoshandisa kuti zvinge zvichifamba. Kana waenda watuma samutumi kwatezvara zvaramba, wakutuma zvaramba, ndochikonzero kuina mambo varidzi veivhu. Mambo tezvara vari kundiomesera mudzimai wangu ndiri kumuda.
nzira dzekuroora dzakawanda. Tinotori imwe yatoti Musingaberi, tine kutema ugariri, dzese nzira dzekuroora idzani. Dzimwe dzacho togona kudzita dzakasara, asi tsika hadzisare. Tsika tinoramba tichifamba nadzo nekusingaperi. Mambo ndomuridzi wetsika. Kana vaona kuti apa zvaoma, vanotora imwe tsika yamunenge musina kutarisira imwe mobva waiisa ipapo. Ine tsika iyoyo inotoshanda nekuti zvakagara zviriko. Saka chatiunganidza nhasi nhau yauya naTezvara. Ende nhau yauya naTezvara inoto mapepa ako iwewe anoshayiwa simba. Nekuti iwewe wakapiwa nguva yako kubva muna February kusvika pari nhasi yekuti waisimukana sekuru wako hanzvadzi yamai wovatuma woenda mberi, waisimukana samutumi woenda kwaTezvara unotaura. Dai ipapo pese papo wakaita zvese izvozvo, dai tisipo pano. Vanhu ivavo ndo vanhu vaunofanira kuziva iwewe, ndo vaunoshandisa. Sekuru wako hanzvadzi yamai yako iwe wakanotaura naAna, nyangwe watukana navo sei, iwe watukana naAna, haana kutukana nasekuru wako. Vanotaura naAna kusvikira vawirirana, votaura newe kusvikira manzwisisana makuudzana. Chinhu chandoziva inini kuchirungu chaiko vanoti hanzi imba inovakwa nemaadults maviri vakazvipira kuregererana every minute, every second. Handiti zvichitodudzira kuti imimi sevanhu vadananaka muchangotadzirana every second, mune muchingotadzirana chete, but every second rambai muchingoregererana ndokuti mugarisana. Hatimborambi kuti munotadzirana chaizvo, but every second ingofunga kuti munhu ndofanira kumuregerera. Atotadza ndofanira kumuregerera. Ende pfungwa idzodzo dzikaramba dzichingouya kana kutadza kwacho kunopedzisira kwaregi kwafa, nekuti pfungwa dzekuramba uchingoregerera dzikuramba dzichingouya, munopedzisira musatadzirana. Nekuti uri kuziva kuti tabve zera takufanira kuumba imba, saka ndofanira kuramba ndichingoregerera mumwe wangu. Tezvara mandigira chiko panyaya yeroora, tikasike kufambira mberi. Mukomana uyu anobvira akaroora, anobvira makagara dare rekuroora kaini. Akana ndosaka takatoshamisika vachitaura zvekuti unoda kuuya kumasungiro. Totangira papi, tongotanga nongoti masungiro here, hatinambozivana, hatizivi kuti zviri kuenda nekupi. Kana ini ndatomuzivi kuti totanga kumuona, kana mai vacho handivazivi, ndatoona zvitagarisana. Apa pane mwana Ndivazivi. Shona inofanira kuzikanwa, hama dzangu. Shona inofanira kuzikanwa, unofanira kuitsvagurudza. Tarisai hurumende chaiyo yaisa heritage based education muzvikoro. Mwana ari grade 2 izvo zvanokutsanangurirai kuti kuroora chii chinoitika panogarwa dare rekuroora, anogarapo ndiani. Dzimwe nguva madzimambo tinosimuka tichienda muzvikoro munodzidzisa vana, kutogara navo padare tichanga kuvadzidzisa. Padare panapa takagara pari kurevei, chii chinoitwa padare, ndiani anogara padare. Vari kuzvinyora kuchikoro kubva grade 1 kusvika grade 7. Vana vegrade 5, grade 6, grade 7 vari kuita research yekuti mombe yemasungiro inombobvisirwei. Grade kuprimary dzaanzira dzaunzwa nehurumende kuti tsika dzaakufa, regai tidzorere tsika kuvanawo. Zvoreva kuti isusu vakuru tofanira kutozviziva chii chinoitika kana mudzimai achinosungirwa. Zvinoitika mombe yeumai inobvisirwei, zvinofamba sei, vana veprimary vachizviita izvozvo. Chinonzi kuroora chii, kana munhu achinzi aroora anofanira kunge abvisei. Chiri kuzoshamisa ndechekuti vana vakauya nemakwessenzi iwayo kwatiri isusu vabereki totadza kuvabatsira, tozosvika tovatati handizivi. But zviri kuprimary school just ndozvikonzera hurumende, vanhu votanga kutanza mahomework anopiwa vanotyora akanyanya kuoma. Aiwa, haana kuoma, isusu tisi tiri kuva ignorant of culture yedu. Ukabvunza munhu culture yekuAmerica neyekunigeria anoizurura kudarika yake yaari kurarama. Amai, Tezvara vari kuda roora kubva kumwanakomana. Zvisinganzwika. Todii? Zvekutoronga. Ngatitorongai pano, ndosaka tagara dare. Patototi zvironge Baba pamatamu nakunzwira. Patototi zvironge pano. Matanga kusangana pano nhasi. Makambonana? Asi muroora munomuziva, mwana munomuziva. Zvoreva kuti kodzero yekuti mwana wenyanga achiroora iripo.
handizivi mashoko enyu ari kuti kudii apa. Aina handina chandinopikisa, asi ndanchida kungoti nditaurewo pamusoro pemuroora wangu. Amene kuti wana udiki here kana kuti pamari overwhelmed ari kuda kuti nyaya yake inyatsosimba. Zvizhinji zvaataura achindipomedzera. Mukatikati memwoyo wake ari kutoziva kuti kunyimba. Ndosaka ndasimudza ruoko ndibva ndamumisa. Chandamumisira handakurambidza kutaura shungu dzake, asi ndati kana dzimwe nguva tichitaura pane zvatosiyira mangwana. Mambo ini tine kodzero yekubata muromo wenyu kuti izvi ngatisiyirei mangwana, nekuti pane mwana imimi ndinotarisira kuti ukama hwenyu hucharamba huripo nekusingaperi. Saka handitarisire kuti uyu anoramba achiva nemwoyo wakaoma kwamuri kana kuti achifunga zvigumbu nechi. Kana tauya tasangana kudai panofanira kuva nekurerutsirana, kurerutsa mwoyo, kugamuchira zvakaitika, tobva taziva kuti zvane zuro ngatisiyei titange upenyu hutsva tichienda mberi. Vanhukadzi hameno zvatinongoita so, tinongoita kungova vana tega pachedu. Funga panopiwa mienzaniso yakawanda chaizvo kuti ukaenda kubhawa pachiri kuti zvimagaba zvezvi chaigarirwa nevanhu 5, 6, 7 vachimwidzana kudai, vachigamuchidzana, vachiratidzana rudo ikoko. Tobva tazotsiurwa paye kunzi sei zvidhakwa zvichiita rudo kudarika vayo vanoenda kuchechi. Ende vanoenda kuchechi kwacho havazvifunge kuti zvinhu izvi zviri kurevei izvi. Munhu ati kuti benziro rakadhakwa anogona kutoita zvimwe zvinhu zvinotoratidza rudo kune mumwe munhu kudarika kune munhu akapfeka hembe yekubva kuchechi. Isusu expectation iri kuti arobva kuchechi ndiye ngaaratidze rudo kudarika munhu arobva kubhawa. Tichiti munhu arobva kubhawa ari kubva kune tsvina. Kwatiri kuti ndo kune tsvina vacho kuri kubviwa ndo kune rudo. Tobva takatya madzwa nazvo. Inini pamusoro emambo izvozvo murooro wangu dai ari munhu anotya Mwari ngaaregedze kunyimba. Nekuti zvese zvaandipomera kutaura chokwadi pamberi paMwari wandinonamata, uyu aripo uyu taitonamata tiri vaviri tichinamatira uyu kuti adzokere mumba make. Asi nhasi unoidhindiri kunzi ndindakamuburitsa. Kana iye inini ndakutoti uye haisi mhosva yake, nekuti iyewo futi ainoudza mukadzi wake kuti ndinotya mama. Saka ndinogona kusablema futi uyu, ndoblema wangu, nekuti ndiye aitonditukisa kana kundivengesa nemuroora. Zvakanaka pakumaita pfungwa dzeubereki chaidzo ipapo. Nekuti handina chitema naye kana nanhasi kana musi wakarongedza. Iwe at 34 years unofanira kuziva chinhu chinonzi kugara nemhuri, kuyananisa nekuenzanisa. Pane zvinhu zvaunofanira kutoziva kutoti izvi zvinoitwa naamai vangu izvi hazviende kumudzimai wangu. Kunyange amai vako kunyange wakataura zvinengei kwete kuti ukonzerese kuti amai vako vavengane nemudzimai wako. Ava vaviri havatorwa. Ende ari kunzi muridzi wemusha ndiwe. Uri muridzi wemusha wabva wati vatorwa vauya kuzokudza dzinza rekwako wovarwisanisa. Hausi ubaba ihwohwo. Hausi ubaba ihwohwo. Ipapo unenge uchirezva. Uku haku kune mashoko asingafaniri kuendwa. Vana vadiki vamazuva ano makunyanya kukoshesa mabhuku aya nesocial media iri kukudzidzisai zvinhu zvisimo. Tsika chadzo chaidzoka. Uyai mugare nekasekuru kanenge kari pasi pemuhacha kari kumusha wakativeza mupini. Muone mararamiro akanoita. Just that little experience yekungoona how the rural setup is, mararamiro avo, kudyizana kwavanoita zvinokudzidzisa zvakawanda. You go in a community yekuti munhu anoti handina chekudya mumba mangu, vanotonza uyai netsaga mutore henyu chekudya free of charge. Endai kugadheni kwangu munotemha muriwo mudye. Munhu achisvika pamba pemunhu onzi ini ndasuwa kudya huku, ndotoda huku mudanga mako, achitobata achinobika achidya free of charge. Zviriko kumamusha uko. Ende izvozvo ndo mararamiro ataiita iwayo ekuti nhasi unonoshandisika kuti ko zvabvepi zvekuti tivava nekudai isusu tiri vana venhikirikini imwe chete. Baba mubvunzo wangu wakanangana pakuti mandiigira here list yeroora yandinokumbira kubva kuna mukwasha wenyu, kana kuti kuda kuti nini ndireve muzibatsirei mama. Zvoneza panenge pane ava ndaadzimai venyu ava ndobva ndazovachajira inini mososvika imimi wavanzi mwana ndini ndakabereka matuma mambo kuti vandichajire mapfukudza dumbu handisi kuada.
Pasata. Taura izvunzwa mai. Taura imi. Wondotaura zvekuroora izvi. Ko zviri pamwoyo mangu semunhu wauya kuzogadziriswa kuna baba vake. Unogona kutaura henyu asi hasuda kutaura zvinonongedzera munhu. Handisuda zvinonongedzera, ndoda zvinovaka kuti tiende mberi. Aiwa izvozvo zvinonongedzera. Handisuda zvinonongedzera. Chichemo mama. Taurai chema itinzwa. Chichemo baba. Ndakarwadziwa musi wandafunirwa iyoyo mozodzoka yekufuma baba. Ndaenda kundotora mwana. Handina kumisa mota muyadhi yavo mukurungai vangu. Ana. Nyaya yekupota uchiti warwadziwa woda kuti amai varwadziwewo iyoyo hatiide. Uri munhu mukuru iwewe wakura. Handika? Uri munhu mukuru wakura iwewe, kurwadziwa kwako hakuudzwa amai nguva dzese. Tsvaga sahwira tete ndokuonesa marwadzo ako ikoko. Nekuti ukapota uchiisa marwadzo uku mangwana zvinokuzvimbira. Teerera shona iwe. Ndati mangwana zvinokuzvimbira, havana rudzinewa. Havana rudzinewa. Zviri nani utsvage ava nyange vakarwadziwa zvinengei havana ngozi kwauri. Kurwadziwa kwava tete. Handiti bamunini ikoko ndokaonesa marwadzo ako. Uku hauise marwadzo. Hongu vangangode kuziva but usanyanye kutsvaga kuda kuisa marwadzo uku. Hakuna rudzinewo. Vana baba ndo vane rudzinewo, vana tete ndo vane rudzinewo. Kana wada zvepapa woenda kuna sekuru hanzvadzi yavo. Kana uine zvanetsa muupenyu usangomhanya chese kuna mai, chese kuna mai. Tizira kuna sekuru. Sekuru ndo vozoya vogara pasika nene hanzvadzi yavo nemuzukuru wavo. Ndechirikondi yangu. Handisuda kuti mutaure zvokunongedzera vanhu. Handongoti mutigadzise. Indotoda lisitererore. Panozodzokoroka baba. Taurai tinzwa. Ndaenda kundotora mwana, handina kumira kuyadhi yavo. Mukomana wangu wakandiperekedza wakati mama, hatisi kuda kuenda payadhi yevanhu, hatidi noise. Muri kunzwa mambo wangu nemi vadari. Takabva tapaka mota yedu kustriti uko. Asi vamukurungai vamunoona vakagara apa. Munoita zvokungonzwa imi. Vakasvika kundibaya muzvo ndokurova mazuva emimi. Ndokurovai mazuva. Vachindipusha. Mai vakaoma ava mambo tigadzirisei. Ini ndakaramba ndakanyara ndichiziva kuti pane mwana. Ndakapedzisira ndoti chero nemi. Ava mukurungai vanoudza vambuya washa kuti zihure. Mbuya washa vanoudzwa uhure nava mukurungai. Zvakanaka, ndazvinzwa. Ava vagadzirisei baba, maaudio tinawo. Vanongoramba vakadzoka kuti dai munaseka cheche ndimbokupai chitupa mambo mumbovatambidza. Uye vasatamba nemashoko kuti ndinokurova. Nguva nenguva ndokurova iwe. Ivava mai avo vachibvira inivo. Ndoda kuti muvagadzirise kuti vasataura mashoko kumunhu kuti ndinokurova. Ndosaka mambo wangu ati nditaure zvinovanga nokuti pane mwana. Izvi vanoramba vachizodzokera pane mwana mambo toda kuziyana. Pasangana amai nemwana. Uyu akandidanguramba ama ndikadonisa Vanhu vari dangerous. asasunza roko rwake rerudyi achipika. Inini muzosvika ndavati hure vakanga vakutanga unditi Aya mapepa nemameseji aitaura namai vake achitaura. Wandi muri kuhava kuti iwe kuti yawasha. ikweni hausungi respect vananditora usiku imimi muno vaviri munoya makabata mbudzi yake muno vaviri munoya nembudzi yake hatiite hunhu ihoho mudare hatiite hunhu ihoho mudare imimi muno vaviri mbudzi yake muri vanhu vakuru imi chiko ichocho hatikwanise kubatsira vanhu vakuru semishamu handitika tobatsira mwana mudiki shamu tobatsira nevakadzi vakuru futi
mambo inenda ndakangozvinyararira Nepo nyararai. dzese amunoti kuzvaura Ndimi munobereka wacho asi chichi hana dzinobvepi. ameno kuti Ndo zvikonzero zvinoita kuti vana baba vazopedzera vashaiwe simba mumba nenyaya yekuda kutaura. Sasa kuno kuna mambo kuno. Ndikoko mambo ndotarisa. Ndoda mbudzi yangu. Ndipe listi yangu yemarora ndipe wapi. Oh no. Mai mbona mfano pa listi ndo ndite zvokudipa ai. Ira munondipa harinei zvandabvunzai. Mshonga endo kwa ya patsika dzedu kana vanhu vakanetsana zvinengei kana makakawadzana zvinengei panororwa kana makatorwa makaurayana pfuma inobviswa chete handizvo asi pakugara nekurarama ngatikoshese mwana upi koshese mwana acharamba achikubatanidza kusvika mukufa podzerana mazwi kuita sei ngaupere matomhuri imwe chete mafate mwana upi pepe mwana wayo neamai nduze tinzomapfukudza dumbu kuda mari Mafukudza dumbu ndoda kana 800. Rusambo baba Sipedi kumashingo zvinotengera 5000. zvipfeko zvababa nezvaamai Asi masutu. Suti yako. murati zvitengo here kana zvikuya iri mari izvo Zvinogara iri mari. mari 150. Mai 150. kubaba Suti yababa nebhutsi zvinogara kusvika 120. mombe dzedanga ndodaisa $250 each Mombe shanu. but Mombe shanu. dzinotsika here konchi Dzinogona kuchiita kuita mari. dzichiita mari Mazuva ano kana dzadziro hadzo dzinoti dzikiye dzinogona kusvika pa250. kuye umai Mombe kana iri mari ngaiuye iri mari. mbe umai inoitwa iri mari Anotenga inouya ichitsika. mwamba wagona kutambira mombe umai inotsika uyezve handikwanisa kutambira mombe umai haifambe igapanda yedanga inoteera yeumai mumashure mombe umai mombe zvirango kai masvingo ukoko handizivi kuti munodii paumai asi kunoku ine handikwanisi kuchaja mari kumombe umai Kazhinji inouya iri mombe inotsika. Pamwe zvokuda nedistance inenge ichibva mombe yacho pamwe inozoita kuti pamwe inotsika. Anotsvagira kuthuze ikoko ko pane zvimwe zvidiki zvidiki izvo zvamunoti zvinotanga kubviswa panouya pamusha chichichi Afarika sepa pakadai pamwana akaenda kane pamwe tine mavhunu kuna musana wamai. Tine zvakawanda wanda zvatinotaura ipa. saka chindipai figa yezvidiki izvozvo Zvidiki izvi zvikasvika kana pa$300. Kuti vana mauchiro vana ndiro ndangoti zvibinge zvibinge. tikomani ndonguva yandiri kukupai kuti tikurukure unzwa mafiga zakutaura ngatikurukure kana ndoadhopta ari sezvazviri here nai mambo handishande basa infect ndichatongotanga mwedzi uno ndiwa ndakatotanga basa saka basa handisati ndatoona saka mafigures ari kutaurwa nechero mari dzatiri kutambira uku
inini hangu ndinoona achandiremera. Saka pamwedzi nguva ndichitenge ndazvidza dare ndichinetsekana nekubhadhara mari. Kwava kundiita zvinhu zvandingadai ndakaita mbijana. Musha yakusara kwandiri, asi inini ndakamborambirwa pekutanga. Munoziva kana warambirwa unofanira kuziva zvokuita. Ndosaka ndataura ndititi iwe waifanira kuziva zvokuita. Handinambobvira ndaona mukana pamusoro iyi. Handinambobvira ndaona mukana wekuizvi zvese zvamuri kunzwa zvekutaurwa pano izvi. Zvinhu zvese kubva kune munyaya akabva uku. Handina kubvira ndaona mukana wese saka watoo baba. Handiti vanhu vamaita ndiwe baba mumbato ndiwe baba. Kurati vari kumashure kwako vese kunetime wakawanza kuti warambirwa. Wakawanza kuti haikona kugara kumba noti marambirwa toraiti. Handiti wakaona munin'ina wako kana wazona mwana wako aita kuisa mari anga arambirwa. Haikona kumudza kuti gara kumba wakutozviziva kuti ubaba. Ndopanonzi kudzidza kuite sei? Hauperi wakuzviziva kubvira iko zvino wotoyambirwa nyika nevanhu. Pakanaka kudai. Asi nekuroora zvinoti mari unayo hazvinoti unosenza anongoroora chete. Zvinoitikaaona upfumi chete navane mari nevanongo vasingarooreka. Vachinonzi akatora murombo hapana pfuma inodiwa. asi mafigures akuomesera. Saka ndiri kutika ndikupa mukana wekunegoshera mafigures acho. Ndomukana wandiri kukupa. Kana waregera ini ndinongogamuchira zvandapiwa. Wanzwa mafigures ndichipiwa pano. Handiti kana warega ndinoadopta sezvazviri, ndokumbira ruoko rwako, ndokupa bepa rako, ndovapa ravo. Chinenge chaakuitwa kwandiri ndakuenforsa judgment iyoyo. Ende kana usina kundipa ndinokodzi mutemo unondituma kuti ndiuye kumba kwenyu kuzotora chandatora. Ndizvo zvinotaura mutemo izvozvo. Ende kana ndakutora handitarisi kuti ndechako kana ndechamai. Nyangwe chamai ndochitora. Kana ndatora chamai iwewe ndochadzorera chamai. Ndatora ndaita zvandikuita. Ndaita rangu basa. Saka it's up to you to make sure kuti wazvigadzirisa or uda kupara dzimwe mhosva dzekuti wabatirwa zvinhu zvaamai. Mbudzi yangu munondwari nhimbi yekutozvituma henyu kuti muyozoita murunyika mudare mamambo muchitaruzva. Ndandoudza ichifamba kana ndoudza iri mari. Munipa mari. Waifiri zvimunoona mbudzi. Ndodikaya naye kusira mangwana. Svemandi. Chinyorai Tuesday. Ndiani zitemi? Ndonzi Veronica Charama. Munyari munyadzisa murume wenyu muberera mamo. Unenge wakazara. Oh. Tatambozvimisa kama. Tizvireruke. Amai. Mbudzi yangu ndibari? Inoda mari ma. $60. Finance. Zita ndiani? Memory Matenga Mbere. Mambo ndaitawo chikumbiro. Ndanichida kubvunza kuti zvino zvaati haachandidi inini ndichatangirawo papi neupenyu, nekuti kana ndikazowana munhu anondida ndichatanga kuita tsanangudzo dzekuti ndakazodai ndikaita mwana ndikadai ndichakasika here kutambirika kune vanhu vachazodawo kundiroora. Zvino zvaandira ndaikumbira kuti kana iye achiona kuti zvakakodzera kuti andirambe andisiye nemwana ndichingochengeta sezvandandichingoita pangwese, iye uyu mukatasa jaketi rake rakatonyorwa kuti basiwo kuratidza kuti ari kufamba ari one, asi ini ndikafunga kuti ndinde kutauni ndine mwana ndira kuyamwiswa. Kana ndikazodawo kutanga wanano ndichatangirawo papi, nekuti muraini izvozvi ndatova nezita, iye haana zita rinotaurwa muraini, vanofamba ndonzi mukomana. Saka inini kana ati haachandidi ndaikumbira kuti mwana uyu ngaadzokerewo inditangewo nditewo musikana ndizvimirirewo ndiri one, kuti ndisazokwanisa kuitawo tsanangudzo dzakawanda kune vachazoda kundiroora.
zvaive zvakangonaka hangu kuti kana iye dai akaona kuti pa5 years dzose dzatakadanana kana dai akaona kuti inini hazondidi angadai akandisiya ini ndoirarama life yangu ndoita tsikombi ndiri kumba kuvabereki vangu zvino zvaati haachandidi ini ndochidii nemwana uyu kubasa ndakatorega ndichaendi nekuda kwemwana uyu nekuti ndoda kuchengeta mwana iye handinoona kuti unotofamba madiro mapamba anounza paanodira inini vabereki vangu ndo vaakutoita zvekuchengeta mwana saka kana ati haachadii mwana ngaadzokere mudumbu ini ndodzokera pausikana tofanana nekuti ini ndinichatambura seizvozvi mwana uyu ane 1 week achirwara ndiri kuenda naye kuchipatara mabhiuzi ndini ndiri kuita saka kana zvadaro inini zvandiomeserawo pakurarama kwangu. Chinhu chekutanga kaana pane tinogona kukurukura tizokurukura pane zvatinokwanisa kurivhesa nezvatisingakwanisa kurivhesa. Nguva ndo chinhu chekutanga chatisingakwanisa kurivhesa. Zvamakaita kwemakore 5 adarika hatikwanise kudzokera bheki ku 20 something years dzamakatanga kudanana idzodzo hatikwanise kudzokera ikoko. Zvoreva zvakare kuti mwana kuti titi ngaadzokere mudumbu maakabva hazvikwanisike izvozvo. Mutemo wetsika nemutemo wechirungu zvese haugamuchira izvozvo. Kuti mwana chisikwa chaMwari chakakosha chatouya panyika saizvozvi chatikugamuchira nemaoko maviri zvisinei nekuti baba vacho vari kuti kudii. Uyu anotopiwa birth certificate rake nechitupa chake, baba vachitopiwa chawo ane zita rake risinei rakatomira rega nababa. Saka mwana musiye ararame upenyu hwake. It's unfortunate hatikwanise kuti udzokere pausikana nekuti ndo zvatovepo. Chinenge chatongovepo taakudzokera kumurume kuti tora responsibility yekuchengeta mwana wako. Tezvara vauya neyavo responsibility yekuti mwana wavo akakanganiswa usikana hwakatoenda ndosaka tataura nyaya yeroora yatinoreva isu patsika kuti hatikwanise kuibvisa nekuti musikana uyu hatichakwanisa kumudzosera kubva paari kuti timudzosere pausikana ndochikonzero tatiroora. Then yemwana mutemo unoti uyu anomanikidzwa nemutemo kuchengeta mwana wake kusvikira asvika pa18 years. Ndozvinotaura mutemo izvozvo. Saka it's up to you chikomana kuti utaure kuti unoda kubvisa maintenance yemari and be faithful to it uchichengeta mwana wako. Kana waona kuti wewe wapa zvikonzero zvokuti handikwanise handina pandoiwana, mutemo haudaro manje. Mutemo unoti baba tsvagai kuti mwana wenyu adyei ararama nei. Mutemo unokusunga. Kana watorega uchengeta mwana wako ukatadza kumuchengeta uyu, mutemo unotokuendesa kujeri chaiko. Mwana ndinochengeta zvakanaka. Mwana utumira. Ndosaka ndati handimbofa ndaramba kuchengeta mwana wangu. Wanzwa zvandataura? It's not about kungotaura chete. Ndati zviri kwauri iwewe kuti uzvipire kuti inini mambo kuti ndichengete mwana wangu uyu ndichapa ana mari yakati pamwedzi woga woga. Handiti tonyora pasi zvoitwa. Kana warega kuzviita iwewe inenge iri mhosva inokuendesa kujeri iyo. Because mwana ane marights ake, ane chitupa chake, ane birth rake. Igadzira mapepa etipedze guys. Mwana ane marights ake, ende marights wayo haukwanise kuatora iwewe sababa. Uye haakwanise kutora marights emwana uyo achiti mwana ngaadzokere kwakafa. Zvatopera. Haasisina marights iwayo. Mwana atone right to life. Ende right yake to life ichizadziswa newe baba wake. Namai vake futi vachitomanikidzwa nemutemo kunzi chengetai mwana wenyu. Macircumstances akaita kuti musiyane, mamwe acho hatikwanise kuarivhesa. Ubenzi hwenyu muri vaviri. Ubenzi hwenyu. Dai imi makaziva kuti madanana mawirirana maitakurana mogara mumacheke kusina baba naamai moita ubenzi hwenyu muriko. Modhakisana muriko mouya mozodzoka kuno kumaa kutiti ndo zvataitawo muupenyu izvi kana tichipururudza topururudza. But chinonetsa ndechekuti munoramba makazembera pana amai mese. Iwo kana warwadza chanetsa amai. Uyu chanetsa amai. Matokura so. Ibvai pana vabereki muite upenyu hwenyu mega. Chaitwa kuremedza ichocho chacho chokuti iwo unoda kuroora kugara mumba mavabereki.
ndizvo zvoshona ino tunotangira imba yako pamba pevabereki, but kana unaona kuti hapasi kuita unopiwa imba. Chakunetsa chekuti mararo unoshaya kuti mwana wacho unomupa imba chirudzi, wozi imba yacho inenge ichida kundobhadharwa rent. Kuti umupe imba pogere maifirisi neiyungu zvogona kunetsa. Kumusha angoroora achingosvika azvara sezvizvi muroora imba yako iyi kapoto akachiwana pekutangira akuita zvake wega. Ndozvotaurwa kumasvingo. Mochimira bega muchiita zvenyu. Ende chamusingaziva ndechekuti success is better defined kana muri vaviri muri in a union, because shona yobva yati chara chimwe hachitswanyeida mavaviri kana makurwidzana makuita zvinopunduka makubatsirana, uyu mudzimai acho mhaya nekuku iye acho mhaya nekuku, chiri kungodiwa kunzwisisana chete. Iwo nemakomborero ako ekurudzi rwako, uyo nemakomborero ake ekurudzi rwake, mubatana muita chipenyu. Iwo vabereki venyu ava musamutoti dzimba dzekwaifiri dzidzo dzakangodonha vakangodzipiwa mahara, vakatodzishandira. Imimi manje makutoramba makabatirira papfuma yenhaka ipapo, mapedza yavo mandakamirira imimi. Madheti echibhadhara mari besi iwo namama wako ndimanda kutuma. Baba vari kupa havasi kuno, vari kupi? Takasiyana. Ameni handizivi. Baba mai ndikuda kutora responsibility yacho here kana kuti responsibility kuenda kuna baba? Tinongonitora bepa ndonesa kumba kwavo, kumba kumusha kwavo. yangu andikone wari edzimhosva dzangu saka zvinoitwa rini zvinhu zvatareva panapa? Ndipe list yangu yandanyora. Zvimwe zvidingi zvendiro $300, mapfukudza dumbu $800, rusambo $5,000, zvipfeko zvababa $120, zvipfeko zvamai $150, mombe 2 tsiru nedanga dziri 2 dzinotsika, then mombe 4 dzinouya iri mari. Tobva tapera takadai. Ndozvinhu zvandanyora. Saka ndakuda kuti ndozviwana rini tipedze. Ndotonyora date, totonyora agreement pana kuti tasaindirana. ndikokana nchitaura mambo kuti inini nemamiriro akaita zvinhu zvangu handikwanise kuti ndingoti tete rakati ndinenge ndakunyepera dai. Munozati vana amai vana vanosvika pakugumirwa nezvinhu zvinenge zvakareruka chaizvo. Izwi ndo rakavaka nyika, izwi ndo rinorerutsa mutoro. Izwi racho rinorerutsa mutoro sei? Kunge paine ukama hwakanaka. Handiti chezvaravako ndivava uri kuvaona, togadzira zvinoda kugadzirwa panapa sezvavataura. Ukave neukama navo zvakanaka kunyange wasiyana nemwana wako, izvozvo hazvitatidzi kuti mutaurirane muve neukama hwakanaka. Mukutaurirana nekuva neukama hwakanaka zvinorerutswa uchibvisa pashoma nepashoma paunenge uchiwana ipapo. But imimi munomhanyirira pakuti handina kwandinoiwana. Hauna kwaunoiwana, but ko mwana wewaridzi wawakatora. Ko mwana anoda kuchengetwa uyo watataura kuti uri kubvisa mari pamwedzi pega pega. Ndati mari pamwedzi pega pega pamwana nedheti rekubvisa zvinhu izvi. pamwana $50. Inokwana here $50? Haitombokwane nekuti mwana uyu ari kuti achikura nditi. Mapamba chaiwo 1 peki mapamba e36 anopedza 1 week. Saka inoita $5. Saka ndisikuziva kuti pandichazomutengerawo hembe ndichamuda kumutengerawo chikafu. So from your side imari yaunoona inoita iwo? Akandipawo $100 pamwedzi inenge yakanaka. Kwezi tiri kuita sei? Kuskuru fees, kuroora, handiti kutsvaga magumbeze, chikafu, tichikwidza vanhu mabhazi vachienda vachidzoka, asi tiri kuzviita takaperera nekuda nokuti takada mhuri yacho. Uri kuona kwatiri kuno kumusha kuno kwani?
kumusha kwatiri kuno. But ndikakudza responsibilities atinawo atikuketa for every month ka. You be sure kuti muri kubhadhara mari yacho ichibawo. But arikubhadhara. Vana vachienda kuchikoro vachibuda zuva nezuva vachidya. Then iwe wabva wati $100 haya yakawandisa. Watowo baba so watokura. Pfungwa ngadzishande kutsvaga kuti ndoitei zvinondiraramisa kuti zvindipe chouviri mumba. Zvikuramba wakazembera nekunamirira pana amai havana rudzi newa. Wakatoyamwa zvikapera, safuka kuti uchayamwa ngechipiri. 50 shoma. Udzi chachigondora chachimombe kutadza kutunga urema hwacho muri zvoreve. Simuka semunhurume, utsvage nzira dzokuti uitei utipe maanswers. $100 pamwedzi ndoibhadhara musi wakati wega wega. Izveroora izvi ndichaedza kushingirira kutangira apa ndichidai. Simba rinongowanikwa chete pakuti mukadzi handisi kuda. But simba pakuti ndoitei kuti ndibvise zvacho zvokuti handisi kuda mukadzi hariwanike. Imiwe. Zvakadii ndikauya negurusari racho raanozorishandisa. Bvunza amai vako kuti $100 yakawandisa here pamwana. Bvunza amai vako. Bvunza amai vako kuti $100 yakawandisa here pamwana. Ungada kutokumbira kuti mari yaurikutambira ishoma kwete kuti 100 ineti. Unokumbira kwete kuti ineitiswi. Nekuti ukadaro kumukadzi 100 inogona kutoita shoma. Wati mwana uyu anoitisei? Ndoona kuti bvunza amai vako ava. Unotoita chikumbiro kumudzimai wako kwete uchitaura nepei yaurikutambira. Kwete kuti anoitisei inogona kuita shoma mwanangu. Aiwa nichimbosiye madifferences einumboisa mwana pakati. Iwe mbokonsida mwana chete. Uzasi mwana anoenda ipapa pane. Aiwa. Akura sei mwana? Ani 1 year 1 month. 1 year 1 month. Ani manidzi akaita sei vambotaura zvemapamba chete. Mapamba. Chikafu chaanodya mazuva ese. Ndizvo zvandataura kuti zvoni. Because $100 inokwanisa kuendesa riri gurusari racho. Hazviite izvozvo, hazviite nokuti hamusi kugara meseka. Wose grocery chinhu chinonodyiwa, handiti? Hatidi kuti tizoita mamwe maissues pamusoro. Mutemo chaiwo hapana mutemo unombotaura kuti baba tengai grocery muchiendesa kune mwana wenyu. Mutemo unongoti bvisai mari inoenda kurerwa mwana wako. Zvatinotaura zviri pamutemo izvi. Dai itori maintenance order kwamagistrate ka, hauna kana room yekutaura zvautaura zvo. Utombowana hako rume yekuti wakatasana mambo tichikurukura sezvizvi. But kudare hari kupe nguva yese. Ndiudzo nyaya yerora. Tikufamba sei apa? Kwadaisa date ndo rakamirirwa. Chikomana akatarisa vanhu vari panzava vakamirira inini vese vanhu. Ndoda kufamba kuti ndiite rimwe basa. Kana uchinzitaura sezvo nedariro kuti ndounoziva mawaniro akawanda se aunoita. Hapana unzirwa tsitsi unokufura ipapo unzi taura paunogona pacho ipapo muwirirana paunoita se. Icho kunongotaura kuti mwedzi unoya mari ngaiuye wotanga taomeserwa futi bhadha panguva yekutaura. Handisi kuwana nguva yekunoita mamwe mapinda uko. Ndinosikira ndiri kubasa. Mari yanokutambira kubasa $250 parikudiwa 100 yemwana. Saka yerora kuti nditange kutsanangura izvezvi kuti ndichaiwana musi wakati zvinogona kundiremera. Asi ndatopedzawo dzimwe nguva bijana ndaona kuti iyo yacho yandawana yabva kubasa ndazokwanisa kuitenderedza sei kuti izokwanisa kusvika pamari iyoyo. Ndofanira ndokwanisa kunganisa. Aiwa ndopavanotaura kuti pane tumwe tunhu tudiki turi pabepa handiti. Paone pashoma yaunenge uinayo mwanangu. Ndoyawa kuti pane 120 iya ndombouyisa 60 date rakati. Pane iya ndichauyisa padate rakati ndichauyisa yashoma yakati. Kwete kubva pangoita flat.
Tezvaro, Mama. ndakukumbira iro parusambo apo ndidzikisirewo uende pa$3,000. Zvakanaka mama. Vana vakaomerwa. Zvakanaka mama. Dzimwe nguva shona inoti dehwe rechinda rekakiswe ngoma rinoparuka. Asi rida tichitova nemwoyo wakanaka kubva kare ndofuka kubudikidza namai azvo ngativatara nditi ayo uye mwana yamboshingirira ndinoziva upenyu zvamunoita munoona kuti 3-4 years time muchikona but muzoona mai machase mawirirana kuperi but ndatoshamusika mubasha achitaura kuti achamuda saka munoona ndamboedza kukuudzai kuti gomborero rako nerinobva uka rinoumba chakanaka pakati penyu. Ndikaita shona yekuti chara chimwe hachitswanyeinda but zvese hazvina zvazvinoreva kwamuri. Izvozvo ndingozvingoti zvakaoma handikwanisi, zvakaoma handikwanisi. Dai uchigona kana kungotsvetera mai yako ivavakagara ipo kuvatsvetera ivavaka unowana anza but unotadza kuvatsvetera. Ndakupa list yeroro yacho, ndikunyora list. Uri kuti kudiko nazvo uramba wakanyarara. Pfungwa dzingori pakuda kukomplena chete. Pfungwa ngadzibve pakuda kungochema-chema dzitange kushanda seubaba. Una mambo wangu wakuti udine listi waramba wakanyarara tu kusvika mambo ndo wakuda kukumbira kuna baba iwe rizi. Amuite zvinhu zvinopunduka muupenyu nazvo vakomana. Amuite zvinhu zvinopunduka nazvo izvo. Pfungwa ngadzishande, pfungwa ngadzive dzinovaka idzi. Pfungwa ngadzive dzinovaka. Fungai kuti zvii zvazvadai ndodii. Vabereki unawo immediate amai varipa. Dai utoripo watoti mambo imbondipai nguva mama ngatimbobudai panze. Musimuka namai panze mona kurukura. Ndozvoita munhu akangwara. Handiti? Maweronga tikadai mwana ngati zvinoita. Paya apa rigadzirisa zvizvi. Zvorova kuti taakutofamba rwendo rwokugadzirisa zvinetswa zvacho. But ukada kungova defensive usina anza hapana zvauri kuita. Zvakanaka. Ndakupa date ra-end of August. 29 August. Date ra 29 August. Ndakupa ngwana wacho nguva iri kupera iwe hausuda kundipindura. Majesta parusambo apo. Amai. Tambire $75 a month maintenance one. Aita basa mupamo. Nzwisisa mumwe wako. Mutsigire paunokwanisa kumutsigira. Siyana kwenyu nhasika hazvirevi kuti upenyu ndopawagumira. Takagara ndichingomutsigura kubva nakare. Chero iye achida kuto preparation chaipo kuzvinyoresa kuchipatara ndaiziva kuti munhu wangu hana. Ndakagara ndichimubatsira iye anotozviziva. Ndichidaisoka nditenderei kuti ndigumire pano pari nhasi baba. Zvandikuita mapepa andataura nezvinyorwa zvandaisa vari kuzvigadzira vakomana. I think mukangomira panze apo nguva diki vanobva kupaimwa masaina vandadhinda. Uye otora kopi yake baba otora kopi yako kofiisisira nekopi yake. Tobva tamirira pano pari nhasi. Totarisira kuti mwedzi nemwedzi unoendesa $75 yekuchengeta mwana. Then yeroora ini ndakupa kuti by 29 August yedza kunge waunganidzawo samples. Hatisi kuti yese ngaiungane pazuva rimwe chete. Shoma iyoyo ngaiende uchifamba uchidaro. But zvikazoti zvamira hapana chiri kutomboitika. Ava vakazouya kwandiri vachiti mambo makaisa mutongo but hapana chaitwa. Chokwadi nzwisisai mashandiro anda mutemo. Ava vaya kwandiri vachichema kuti hapana chaitwa. Mutemo unonditi simuka. Unobvunza kuti chii? Mutemo unondituma kuti simuka uende kunoatacha property yenyu. Chinova chinhu chandisingade, ndiri munhu ane mwoyo. Handiti? Ndinofanira kunzwa kurwadza kwazvo nekushoresa kwazvinoita. Saka musaite kuti ava vazosvika pakudzoka kwandiri kuti mambo endai munobata zvinhu. Hatidaro, ngatirege kudaro. Kana madaro munenge kutoomeserawo nyangwe nepo. Mukagadzisa mega pashoma nepashoma pamaita ipapo. Pane something zviri kutoitika. Handiti? Ndikumbirawo tingosaina mapepa ada kusainwa. Then mapepa aya I think panze mai manje vanouya nawo. Ndobva ndangopiwa makopisi zvandataura. Taurai mai. Ndachingokumbirawo mambo. Namukurungai wangu apa ine handisida kuramba chirwisana navo. Kana paine zvandakavatadzira ndiri kukumbirawo kuti vandiregerere. Handisi kuda kuramba nchiita bopoto navo nekuti pane mwana uyu.
Besides, isusu kuzosvika tinetsana nyaya yaAna ndiye aenda kunotaura zvekunyepa kuna mai vake. Saka inini handidi kuramba ndichinetsana namai vaAna. Handina chitema namai vaAna. Saka ndiri kukumbira kana paine pandakatukana takatukana tikachinjana mashoko ngavandiregererewo. Handisuda kuramba ndichikontinya neargument. Ndiri munhu wemutemo, nditoriwo mudzidzisi wekusekondari izvozvo. Hazvindinakidze kuramba ndichingokakavadzana navo. Tichazosangana murodhi mune vana vangu vandiniticha taakuru. Handidi kuti zvisvike paipapo. Ndikukumbirawo mukungai wangu wandiregerere. Tikontinye saamai naamai vevana vedu tiine muzukuru wedu pakati. Ndinoziva kukanganisa kuri muvanhu. Kutukana takatukana matukano taidzorerana. Asi ndakukumbira kuti kubva nhasi tiende mberi tichigadzirisana. Ini handichada kuramba ndichiexchange mashoko navo. Ndaamai vemuroora wangu uye nemuzukuru. Saka kubva tichibuda muno ndokumbira kuti inini vandiregerere pane zvandakavaita. Veronica, mashoko muri kuanzwa kani? Aiwa, tinozvitenda. Ndokuva vanamai vanovhumba mira. Imimi muri vaviri mukaramba muchinetsana muri kuvhiringidza vana vaviri ava. Imimi mukangobatana kuita chinhu chimwe cheteka vana ava vanoumbika ava. Ende nyangwe nevana vacho kwavanoenda vanokomborerwa kunoshanda zvinobuda. Bvumai kuregererana, bvumai kugarisana murudo, tichidyara tichibatsigirana nevana vedu. Kufunga ndizvozvo pari nhasi. Yotenda.